I don't think we'd pretend it's a kunga spread and again kunga spread a typhoid. Both you can even if you panema beans even by syrup. Panibagazara marara, even if you can umbari good to waste. So Vangata also good and the we are attending to sewer, we are attending to water, we are addressing all those issues, we are attending to the drainage system. Those are ongoing processes that we do every day. Nekuti papa ndo pandinoraramira. Ndoendesa vana kuchikoro, ndichionawo kudya, vana vangu vachidya vachiguta. Ndainangandi nepe kuenda kana pe kushandawo ndaigona kuzvisiya nekuti hazvisi kutondinakidza. Typhoid ndinoitya asi chiri kuzoita kuti nditengeseka inhamu. We recognize the importance of vending of the informal sector in Harare. We know that's the livelihood of the people and we need to promote the people's livelihood. But for now, we need to protect the majority.